Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Nyaya ndayona ndiyoyo yemafanzi ebombshell television wandeisingadi kuti wasare kana uri munyowani usati wasubscriber gara wasubscriber. Nyaya ndiyoyo, nyaya ndemusikana ane makore 16 ari kugara mubridge right now, akazvara mwana mukomana akanaka zvisingaite. Mwana wacho ndeuyo, picture rake rirapo iyo mwana wa nyaya iri kunyanya kushungurudza, nyaya iri kunyanya kunetsa, iri kupisa, iri kutendera paindaneti zvamhanye ndeyekuti vabereki vakaita sei vanodzinga mwana nyangwe kunzwa kuti amitiswa, kana kunzwa kuti zvinowanika zvinoita se ndichaibata futi varume vanomitisa ivavo vasingade kuzotora nhumbu dzavo. Asi pakaipa mwana ane 16 years munomudzinga pamba nekuti aita amitiswa. Hanzi anonzi nenerai mwana uyu ane 16 years asi hazvisati aziva nzvimbo yaanoita se yaari kugara kana kwaanobva. Nenerai wacho ndeuyochi wamuri kuona pascreen apa. Pakaipa nyaya dzikuitika ende iyi yarwadza vakawanda, yashungurudza vakawanda. Saka the voice is now yours in the comment section kuti mutiudze kuti ufungeiwo and what's your comment pavabereki neuyo akamitisa zvekare. Unoita murume akaita sewe kuti unoshaya mwoyo zvokuti unomitisa, then musikana iye wobva wamudhamba wozogara mustreet neblood rako, kusarwadziwa neropa rako kuti riri kugara mustreet raumana. Saka ndo nyaya iri kuitika, ndo nyaya dziri kupisa zvamai manje zviri kutenderera pasocial media zvatishayisa mufaro. Kana nene tozongoti gandiitore nyaya iyi because pakaipa zvinhu zviri kungoitika, zvinhu zviri kuitika zviri kutenderera. Saka matrending stories atichikupai pabombshell television nenyaya dzese dzinenge dzichingopisa globally. Chero yaitika kughana tinongoya nayo toita se toigadzika panapa. Pane nyaya futi yatoda kuzobudisa zvamai manje. Saka subscribe yapasta wekughana vari kuita se vari kunzi hanzi vari kuti hanzi ndakanzi naMwari